Mapurisa eZimbabwe Republic Police vari kuita vachikanganwa kuti mukore uno kune social media. Mukore uno unoswera watenderera online ukaswera wapinda panjodzi. Sei yakapindwa nemapurisa emabaiki akabatwa kumabvuku tenofu. Avo vakatorwa zvekare mavideos vachitora chioko muhomwe. Izvo zvakaita kuti vapinde muna Taisireva vasungwe pari zvino vari murimandi prison nenyaya yavo yekuita chivoko muhomwe. Ndonyaya iri panapa. Mapurisa eZimbabwe Republic Police abatwa muguta reHarare pakamera vachitora zvinhu zvevenda. Venda ari kunzi anga atiza panguva iyi. Varume ava ndokusvika ndokutora zvinhu zvake. Hatizi kutanga achitengesei, asi kuratidza kuti chikafu nekuti vabva vasvika vachitanga kudya, vachizvipakurira vachizvipa chikafu ndokutotanga kudya. Ndonyaya iri panapa muri Zimbabwe kuti munhu anenge abva kumba kwake achivavarirawo kutsvaga kadhora kekuti akwanise kuprovhaidha mhuri yake nechikafu, asi imi mouya motora muchishandisa simba rekuti muri vanhu vemutemo.